YouTube chatocha makadiku asatero aiwa kutaura vanouya makadi Alfonso Ashana aiwa ile volume volume ilipo kati volume ilipo kati December no kedu yakadhakwa zvayo ka sorry my people sika network unokoziva kuri kunaya kuno kumbari kune mvura network yedu yakadhakwa handisika kuri kunaya kumbari gara pasaidi pangu uyu ndiye kristo wachavitu mukomana kurwara ngachirwara pamaribs hanzi aingoti but zvaramba munhu abva auzongofa saka kumbali kutone kuna Fifth Avenue ndokumba kwehama dzake kupenzi chafamba sei achazoigarini but chaturungu information pakatoipa
mawani. Udzafa ndiani kuClinton? Alfonso ndiye mukomana ataura chirungu. Mauto. Mauto ndiafa. Alfonso Alfonso ndiye afa. anzonzi kudafa kuda haana kuzo. But this nhasi today 21 it was confirmed na Arnold na kuda they went there kumba kwacho kuna 50 ko Alfonso haana kumuka. Then they tried to resurrect him. Alfonso muka. Atori mawani kuno. Wambi chaiwo. Mukomana angachirara panze baba akabva kumusha kwacho hakusugarika. Saka baba akabva kumusha usika izvezvi. Vairara vachinaiwa kumatai vanongorarana nakuda. Angatori mawani life yacho angatori mawani. Atori mawani. Kuti paitika kuti zvinhu timu yaimuka 1 by 1. Kuna 5th ave. Paramba Handisi kuti kune panamba 3 second ave ndo pakazvarwa mai vake. But Alfonso handisika. But kumba kwababa wake kuna kuti mukomana vakazva nepapa pana Samonia. Maize botiza. volume kuti sorry. Network. Volume kana yakatiza mumba kuri kunaya. Kuita zvemariro. Madhimadi hatutozira zvemadhi.
nakuda jita uona mangwana nzika ndowana information yese vachakudza vakomana konsu information yese Sipa. yasisa vedu but hapana tingaite sei hapana zvekuita try kungopa work the way we want it to work and afana 11 a.m. inini ndazozvinzwa ma3 I was sleeping because I was drunk kudhakwa ndakatodhakwa kaizvozvi aizi dhakwa zvekudhakwa zvenyu zviriko but what can we say? There's nothing we can do. Pipe munhu afeme like I said Alfonso is no more. Than Wawa. Because in
God rooted. Arnold nakuda ndovazotaura